Moyo wangu usaita mandu, moyo wangu usaita ma ruyo ndakarunzwa ruchimbwa mana rwakandibata masande zuti roramba zvinda nokupi asi ndikazodzokera kuchetikwe ai uyu munhu wakanitengesera mazao zvedzinenge pateni mbiri zapa mamwe ndeewaiti mamwe ndebhuruu ibhuruu here kuna makara zendichinena kwega tichingete zviripo maiwe iri zvairi harisi panzvimbo iyi handichavadzokera vanavo hai nise munhu nemari dzake ndingahama gandirasiye zvinhu naini ingozi here kuya pamba penyu naini ndatadza here kuya pamba penyini muri kugwena here kwasevereni imoza here kuya pamba penyini sandaza mamakati nya makavanda kwana makavanda handidi muchimirira kuti ndiusike pamba penyu mo manditema nemanhesi emazai imoza yangu yanainemi ndeyi mogwenemini tinobatsirana munotsva comrade aiwa zvina mafuta ezvi majara ngopika nemvura chiwapa munotsva chipasiduka handi munoona taisa mafuta munotsva hai chimbomirai kana kuputsa zvinhu zvamukana pamirai mukadya zvakanaka zvikadai zvamakaita zvizvi zvotovana vaenzi vazvizvi american gurashi ive nemiyoni hazvigoni american gurashi munhu wanopapo kugara tora chitinha chogarecho kundaona kuti ungohuta zvese munhu unotohutire nyama panapa gari ngagara pamba panobikigwa neukuzhe ipapo saka makatobva kuchirungu makudzidza kukanga zvinhu kukanga cheko ndatova nekosi vakwati podorimbo iwe shiri dzoona moto gundogundu seveni panasi kugara ndandouya kudai so seveni tokuisema kuchitoti makadiko sei ndinofema wakati ni muranda wangu okay mukuziva here tawa kuti mama makatogwa kane mwana wangu nemwana wenyu vakakutorai mukamboenda kushe hatiendawo saka ndandadori kuuya izvo ndikati mukandipawo zvimafuta amona ndombonoona kuisa mupoto pamba mai vari ngorya zvisina mafuta okuzora here kunese kana ekubvura udza zvizvamurukuta vakumbira mafuta zvokumbirwa nevanhukadzi kuti munhu mungu akufamba achikumbira mafuta vanhukadzi vachatumika here izvi vana mai havachatumiki vangoda kuti uzviindire pachirume ndogoziva sei mune mukadzi here mutotuma mukadzi kumukadzi ini ndinazvo ndosaka ndati bheta kutotuma asi mukadzi hamuna asi ndine zvounotsvaka $10 ndoda kungona kujegeka pamba mari pari zvino asi wandikutora sitiketi mari handina ndandochokwadi mari handina sero mungondinyima chete haiwa hapana zvamungoti kwai mharamu mukutondinyima imi ndikuti chinyimo chenyu munacho mune chinyimo imi mune chikakunyima kamunako ndipewo mari $10 haunga ndipi nickname rokuti kwai kunyima ka ini ndirisiri zita rangu utondipa nickname ndokundituka kaiko munhu akabva kuchirunguzuro mwako kuti hamuna mari handina yako handina saka yangu ndoyamusina tingawana severa vanogarisana here kuti munondinyima tichava pavarume apa ndo pachoikwa chichava pavarume no salt saka ndikomnoti nematikasira kubvisika panini bvisika ini bvisika chiswaiswai chamakunde bvisika handikutrasiwe bvisika apa mutondiwa chiswaiswai ka segondo charo ndaramba here bvisika iwa ndikutrasi bvisika ndaziwa severa bvisika pa tonitira zvinhu zvangu zvokutonetwa kudhara varume vairambidza vakadzi kushanda achiti ndinoita zvese ugara zvazvakatonaka ipo paya iko zvino zvaveko mazano ka zvakutoda kubatsirana kuti murume achienda nekokoko mukadziwo uchienda nekokoko tosangana pakati takutomisa chinhu wani hatirambi vatete kuti vanhu tinobatsirana asi mukatarisa mabatsirirana acho ataakuita pakati pemurume nemukadzi vari tu vakadzi vaike zvino matuke edu andamboreva kungoita something atomira yesa baba chero voice hauchatohwiko tonzi
kutaura kwako chaiko chaiko kwekwatova pasi zvokuti hamuna chamati maona vatetemi. Varume vanofanira kuda kutorera kodzero dzedu. Izvezvi ukabuda uchiti uda kunotengesa madomasi kunzoko, vanotonetsa vanotoshusha kuti uda kuita bhinza korei. Izvezvi ukahawa mwarume chinzi vari kurova vakadzi kunzoko, unoti vaitove bongozi zochinzi ningi uyo arova mukadzi nenoga ndoro wangu mukadzi. Munotoziva kuti kuno motokari chadzo dzinonetsa kuti dziwani. Munhu anotouya kupopowa tonzi wanga waenda kunohura. Unotoshata wodii? Wotoshata wofambira papi chaizvo. Imba ina ndakatoisiya zvamunoziva ini. Ndakatoisiya ndikatoinda. Dai vasina kutotevera ivavava. Zvakaoma. Ichokwadi ichocho maiguru. Pamwe pacho muzare kutaura chokwadi ka aina hangu handina saidi randiri. Ndiri kumasaidi ese. Nokuti ineniwo ndiri munhu wechidzimai. Madzimai tagara tinotoda kodzero dzedu already. Kwete kuti ndiri kubika wa murume uri kuuya chizochachira poto. Uku ndiri kuti ndishandewo basa remaoko uri kundirambidza. Chinditengerawo zvandinoda sababa semudzimai. Iwewo murume uri kuti pamutondo pamusasa, pamutondo pamusasa. Saka kodzero yangu iri papi, pamwe pacho unogona kuuya uchingorovera munhu pasina kana mhaka. Asi hatiti vanhukadzi havateeregwi vatete. Kuikwa zvichemo zvenyu, asi zvine masvitsigwa zvoitiwa. Nokuti ukandiisawo chichemo chako uchitaridza kuti iwo utoriwo baba vanotoda kutochallenja babawo vagara vari pamba pavo. Ipapo vatete unobata imweyo urawa usadziregera iwe zvopura panapa dzakaona pachinzi ndakanyora pagedha kuti huku pano amani kudii musangofunidzira ndimega mune magadheni wana munhu akabata domasi mwakuti kwai madomasi egadheni kwai mukwane wana munhu ane zvinhu zvake mafamba yuza kwai zvinhu zvedu imi maikachongweka kana muchihwa kuti ndorova vakadzika inyaya iyi nyaya yekurova vakadzi kwandaita ndiwo ndorovarovera yekuainira pashi uchisatsa zvinhu pasi unoona ndonyaya ndirovera vanhu iyoyi ndiri kununga bhutsu ndine bp yekuti ndanunga bhutsu imwe ine oversize imwe igamushoes imwe inhingirikini iforset ndiri kununga forset shui newomen's league iwe uri kuita basa rekuainira pashi unoda kuchena rudziiwe unochena rudzii ezongusi aini aini inodhura iyi paitengwa maaini yangu ndakaramba kuitengesa iyi anditi ndikaranga itengese aini inodhura mani iwe uri kuichipisa ndiraini kuichipisa iyi amani uya utaura zvinhu pasha tafanira kuti utaura zvinhu ndikurikita izvezvi panapa saka uri kuti nguva yese yandataura kubva kubva ndichiri kuwanhu vari ndikwa ndiri kuba magadheni anditi wakangogara mumba imomo wakazvivharira kututira zvinhu zvese kuseri wedho uya kuno asina kukurikita zvokuti unyanzoona kuti panorovwa munhu hatitambi neku vanhu vane mbwende dzengeweyo ndo vanhu vatoda kuranga ipa unotadza kurikita vakadzi dakuradza ndokuranga uya kuno maikachongo uya kuno urakasha munhu wakatoda kuto iwe kwakanaka here kana kuti kuchazonaka mukadzi washuri here uyu ndokudii naimi nemai vachongo ndokutamba ruziko kwauri kuita ikoko mai vachongo ndomajokisa ruziko wamamichitaiva mai vachongwe mwana ndomajokisa ruziko wamamitai motambireko muchibudisa zvino panje nomwana naimi ko munhu anotamba naimi munhu angati ndomatambira ruziko wamamichitaiva munga naimi kutamba ruziko kuti munhu anotambawo achiviga zvinhu here nomwana wantora zvinhu zvese mupombo wobudisa zvinhu panje ndokutamba rudziko kungakutamba here kongo kazodiko mai kachongwe naimi ndomatambira rudziko ame muchitewa waenda kugadheni maenda kugadheni asiya dhishi kuti wadii
ungadzatiza hapana pangasiyana ngiri mutodo uyu apa asiyana ndiwe ndokutamba rudziko uko kutamba rudziko uko ingadzokutamba here kachita mama hembe dzangu dzasiwe wasiya mona akirangwa ndikudiko ndomatambira itiktok iri kuitwa ungatina tiktok pa tiktok ida pamusha ere enda kugadheni moteza kugadheni ndikudiko pana kuinja kuti tabuya kuno zvekugara nemamaiso ndamusinda kuya ya severe amuna kuna mairiwo amunisangana madhamu angu iriwo uri shindi yomunhu shindi yaisi kusevere nditsaka mukadzi wangu wakarivara kudai akarivara ndima akarivara ndikokubvunza munosangana namai here ndozvaga mai izvezvi mai vekewo madhamu angu amuna kusangana madhamu angu iwo wototi mukadzi atenda kutondi munotenga zvinhu zvikakata rurimi nevuroto kureve chingwa kuti mutodya nezvimajari muchina mabhata kuti mudye muite zvimatama muchokutadza kutotsvaka zvinhu zvinopa rubatsiro erivatoya kumba kwakuda kutengesera bhageti apa ndasangana nomudzimai wako ndikatomuwedzera futi imwe mari yekutoti dzoka pano atoenda watokwira bhazi riarienda kuchakare ukoko indowakarivara kudai aiwo richidembo chaicho muri kuti mukadzi umomona akachikwira mota yekwayarongano apa watoindayo totorada hatovunga watodarika kadoma kana twatova mukadoma mbatinakana ngaenda kadoma kombira kuti zvakanaka kani haisi nzara yekugomberwa zvoko kana mbiri sinati zvakanaka muenda pano pakanakawo panodziya zvine zvitaisavara mukuti mukadzi umomona achikwira bhazi ndoregere kumuona handi ndine meso kuona nochiona zvawaita panapa ene watorega mukadzi zvawatomurega varombo munonetsa stereki nega notarisavoneka wangu vagwaimani uri papa maidai matotora zvimari zvezvo matotenga kana hani matenga zvenyu galoni kana bhagedhi magaisa ndagaisa kuti mahara matodya nemhuri zvinochiona zvoongeta sokuti uri n'anga yatadza kushopera munhu vononzisa urombo chaizvizvi wodira kuti jecha mumazai angu uri munhu wakaita sekewo mandava nchidire jecha mai ungadire mazai angu jecha iwe musoro wako wakashata chaizvizvi hausiri munhu wakanakewo hapana zvaungamutitarisapo mukadzi wangu watiza watota zvose mupa wainda nazvo zvinochitoona saka ndi pamwe ndindatorudza kani mukadzi wako wandatozopa imwe mari yandatodza ngatandotsvagira oiri yangu yokuchigari hamuri dhemeti man munobatisa munhu musina kundibvunza seko muri marabishi mukapa munhu mari musina kundibvunza andifambe penyu here ndimazai apa iwe unobvunza here inini matikira zvatetaka ini anditoti so mukadzi wangaitoti kwa unoenda patauni apa saka ndizvowotetaka chamwari ainini no stop no what handina fani handina chini mari yangu yaoiri wotobhadhara ndiwe whether you like or not unotobhadhara chete mari yeyo ndatopika kudai narozi mutsvuku wakareba netsoka ndizvozvo muri kutaura ari kubuda muromo muri kuvava kunge munhu apedza kudya mhipi ndinotoida mari yachona kwauri iwe kana watotadza zvezvo uchaita 2 months uri pamba paya uchindibatira zvendoda uchitemera kugarirwe mari yangu iwowo severa munondaisa majecha mumazai nyimi ndiwe munhu wakashata nhasi zvokuti seni munhu wangogara ndikovuka kuti pamwe ndiri kutambwa neadha wani pamwe wanga watomutuma kuti waona upuwe mari savara munachokwana zvamachakamuntaura pana kuti mutaura izvizvi mucheme naari kuchema handiti pana kumuchema naari kuchema muri kutochemedzazvo ari kuchema muri munhu rudzimi ini ndotochema ndiwanikwati anochema unochema nhema usi kuchemewo seri mashoko enyu andoatarovera vanhu mubhawa aya wati kudini wada kudana mago isusu mubhawa taikumwisati watakuririkitai ndinowanewe manje manje ngatitevere mukadzi ndinowanewe kada amukati mukadzi wandiwisa mona andiwisa futi mungapa munhu mari wandiri kutodzingirira kutoronda shangu yake kuda izo yanyetsofamba chiti ikapinda kuzviko jira yodzoka kuzviko munhu arotaka ng'ombe
chauningete mukadzi iye noizi yake enda fangaza munhu wakakerwa pachi muchite nyaya ndemenonyanya kuvhirikidza brain nenoizi yakashata stereki ndine rusha wakanyanyisa mhani sasa munhu uri unotaura ari muchigayo kana kuti unodhirava tarakita severi imi madhama zayenyu mukaya mukati ini ndakuisirai jecha handiro zvamandaura wakajecha iwe pano kuti tibecherana kuti kudzinganisa mukadzi wainda muri kutaura marabishi edza nonsense muri kutaura panapa ndinotaura nonsense amusisara nonsense mutaura iwe ndokuwisa ndichibhagirwa zvinzwa aiwa ngatere kana nedombo chacharo ndokuwisa aiwa muti gumbo mani iwe kwakanakisa makanaka weremi hamuna kuona maere makadinei ungamutanga ndatizwa nemukadzi unombobvunza hamuna sangana maere ndambovaonai hamuna mai vamaonawo handina nditokudzira hangu kuchipatara nemwana wangu saka vanenge vatenda kare hamutauri zvokuenda kare mani muchinikirekera mani muri ini mafungiro ange ndetaka izvitongo zvinetsave zvanenge vatokwira bhazi oti temu yachona hainge 12 imuri kuvhengedzera maitachongo vatiza pamba handiti ndaenda kwaivava handiti vakatiza pamba ndakaita kutozama kuti ndingavavotiresera papi pandingavaona iwe dzangu avo shungu dzomutanda nguramba nemhandire muromo makaeneka musina kana zino handichaoni cho chazvinetserapo ene zvazvizvimeka taitodzokera hedu kumba severi muparinaazina mazino imuri mukuda mari 20 ava vajutwa namai ava vakanzi ndatumwa nababa papi pataundi apa handiti ndobva vanzi chindipai mari yeoil handiti avanobva vatora mari yeoil hamene pakutsvetsana kwavo handiti ndobva vapanana $20 rega kutaura semunhu unovhumuka kaiwe iwe kawotaura deuta semunhu unotorwara pfungwa chako chako handingawirane munhu wabva kuhlanyenu handiwirane munhu uyu dzakadongorerana dzoi muchinda uyo uyu ndingawirane munhu ampa mukadzi wangu mari chero muri imi uyu watogara unongowa munhu antovano utsinye sebvumbi rinongotema chinhu cherisingadli unowanika richitowisa nyangwe mbudzi asi harimbo imidzi ndo wakatesa kuti majecha muchikafu changu chamazai uyu hasi right uyu avanonyepa ndavavana vachikanga ini handiti mhepo mozwa nhasi mhepo yamunga ichidai so mhepo kudai yanga ichingodai mhepo kudai handiti iwo ndo vasina kuvhara ungabika mazai uchimadai usina kuvhara chero ndiri imirimi wazozviona seti pamba asina kuvhariwa wazviona sei andakulidzira moto mukandinyima ini handi ndopanga watiita madhiri ake wawo mudzimai vava vari tsvakai mari muchingoenda kumukadzi wachona kamuko hanimoza kwaaneni kwaenda kwati ima musati masadzokera kwenyu ndichiripo wosiyayo mukadzi wako watoseverekani ndichitaura mirai nditaurire vanhu don't discharge us man iwe ndo mambanyaira kugova kwemunhu denyama woti apa wamurobva wachipatara nemukomana wagwara ugwara nenhikirini nefulu inorwadza sei inonyanya mumakumbomo mira ndibvunze mwana aiwa ndoda kunzwisisazve unopora zvako iwe temberi unopora yako temberi chaishandi mavoko akawa akanyanya kuti ndivara zvodaidariso kuti ndanyanza uri vanhu vane mari vachangobva kutaundi vanga vari kuzhe kwenyika kuchegura plus isuti akawa atindivarawo mavoko awo saka zoti watsika mwana ruri ruoko rwabata vachipatara anaita kubvunza kuti mazuva ano hani muchitoripo pa ngichimboita zvomukadzi tarambe iri neseve imi henyu munongotamisirwa nguva yenyu ndiaimi ngatiita imi musatamisirwa nguva neava indai rega vende mwana wavambondoenda isu kumba iri mama takuenda kumba kwedu asi ungati vange alright mama mufambe zvakanaka mama zvakanaka alright mumupata muchimufukirisa iwe handi ngatitenda kana kuti une nyaya dzake mukadzi una mukadzi uyu une nyaya dzake dzimwe dzekuti achiroga ukamutarisa unotoona kuti chero chinzi kwai mukadzi wangu aitori nani pana marabishi ana mukadzi uyu mukadzi waine marabishi zvekuti inonyeya munhu achizi pana zviripo apo zvoti sairo chinzi kwanzi hamuna makatogara musina mukadzi mutori right don't take this advantage to nonsense makadzi chounonetsa chinhu wani chokuti unototi kwanzi ndiri right wakambogara neni ukanzwa zviri mupfungwa dzangu pana kuti mutori madhendedhende ndangoti ndotaura here aiwa iwe ndiwatotanga kuti kwanzi muri right chaizvo pakudini pakuti hamuna nonsense vakadzi vakaita sevava kava ndevakutoiginowa chere wakosa ndavona kumeso kwangu uchimbondera so wanga achingozvinetsa handionitouri zvinetsera hapana nezvomukadzi apa wongambatora mukadzi wakaita hapana
zvandatokuudza ka wotevera mukadzi wako unotevera mukadzi wako ena vakadzi zvanoita inyaya yekuti anenge amasowa anomaziva anenge achingokugarisa everyday uchingori pamunamato uri pamuteu uri pachitatu uri pachina uri pasondo mabhikita nhondoro warora mukadzi akaita seuyu manamatiro anoita unogara wakareverwa kuna mwari everyday unenge uchigara pachipanera namwari kuti vakegara kumasowi vanopindawo zvemasowi zvokuti mukadzi uyu ukaona wapinda raunzwe ndika ndichikuudza ukaona vanoita zvipurupita siyana navo nokuti vanokubhiraiba muranditi muda mune mukadzi wangu adzokere kama musukura muda mukadzi wangu adzokere kama musukura iwe zvowoita kameko wotevera asi iwewo nyangoka hai ndikaita sei dzakewe dzakadongorera naso ndiri kuti ngatiteere mukadzi wangu se tibatsirani kutsvaga mukadzi aenda nemari yenyu ndichitsvageko kumukadzi wako mari yenyu kayamamupa iwe mari unotobhadhara ndati kana ukaona ukatadza mukadzi wako akatadza kuvuya iwe unoya pamba panga ndokupa zvokuita zvinopindana nemari yangu zviri equivalent nemari yangu iyeyo ndakutobhisika panendenda gadhena kwangu wakati vakakwana prince avo haudzioni dzakakwana ndinoti ndiori mamurivo kaya ndaendani watodai kuva ndingasanti onese nhamunomo munhurume kuti kwani ndinotsvaga mukadzi wake ini ndibona kuti wadarika kwakanaka here naimi kuriraiti akungaite yako akuri raiti akuru chichiri kumbonyanya kunetsai munga muchechetere mvura yegui taitoti matozoenda kumba ka ndisazvakundivhundutsira kudaro mavhunduka ndatovhundukakoko ndiri kuona makubudikira apa kwakanaka mungavhunduka murodhere motyisa kaimi mumasango kao aiwa muno mutisiutisu neso tiri kutotyawo isu muchina takadai tiri kutotyawo izvezvi munototyisa imi muchaita mabhinya zveshuwa aiwa mabhinya angoendi pano pakachena zvodai nitovania mabudikira ukoko mabudikira ino ndikutoda zvamanzwisisa kana tityisi mukomana ndiro munhu womuno anozikamwa saka pamuwana here wamanga muchitevera naiseve kwapa ndo pagadheni penyu here pamama muchiti muenda kugadheni pagadheni aiwa ndachimboto dzingirana nezvimbudzi zvacho aiwa mudzingiri saka mamudzingirira mbudzi muchizoburikira pana mai avo ini zvatondishamisa kuti tangoti vaonerawo pano ndogadheni kwenyu here kuno ewe pana patwa pastation pakwira mukadzi wako ndikubvunza kuti pano ndo pagadheni hatina kupesa muchiri kuenda kugadheni here ndo pagadheni here pana iwe hatina kupesana kwa unoenda kundotarisa musikana mukadzi wake here aiseve ndikuti ndodaro kuti imimi pamausvika panapa masvikira pagadheni ndo pagadheni penyu here pana pamasvika panapa handina munhu unondipa dhimaketi panapa ndinongofamba ndakazvisunungikira severe muri mbokwe munhu handizive aiwe chinganganiwe mutori mbokwe munhu mutori mhara patsetsetse imi iwewe mundori netsetsetse dzimwe dzamunadzo dzemhara patsetsetse uzvibate muromo wako uyu sai muchinyadzisa imi muri nyasire munhu aiwe ndekuita mbeveyechi imi ndimo atoita kapwenya ndo zvakati pagadheni penyunyanga murodzi munomo mhani imi kana mamwe dorinendevanwira ukoko kwete kusura muchitivharira munzira mutazvione basa resamuchatibhinya murodzi imi hamuna kukwana zisevere miti makatodhakwa imi makatodhakwa munokandireko tsotso munzira dzangu mukukandireko tsotso munzira dzangu kusaka wangu wachindepika shamari ndopagadheni penyeri pano ndopagadheni penyeri riva rangu yasiriro ungadihunirira panapa zoti yasiririsa unokuda kwako kewo chikeremewe imi ndimi mboko manje muri kukanda tsotso munzira dzangu imi uri munhu wakaita sejaitsvaga kuti ndiani uri basa rokukanda tsotso munzira dzangu ndimwe mukadzi waenda kunatira kumukadzi wako panapa wanga uri pano chikerema chomunhu ndotadza kuti ndorambidza kugurira ere unogurira chirikewo ndagaya ndikatinyara mani ndobva ndarova ndakadai so ndikati ndikedza nditaimire tsoko yake yandirasha paya imi uri kubhizi kuti kutera munzira dzangu muchiaamani yorostaka mani uri munhu wakaita sekewo muri shindi imi muchingoti respectawo mambonaaiwauti munhu wokurispectaini ndotaura mutractor izvozvo ndezvada vakuse watla mazai angu mugweneni severeni kuita munhu sokuti hakwatai nepapa ukazvinyahura kuti kawanikwa wafa iyo mazipokutekesiwa waenda akambodirasika enda kumba kwangu nemunhu asina basa pamba
chimunhu chikaiti dangerous poison yomunhu. Ndati zvangu mhuri yenyu ndandaona sekuti yakaita sekuti kuri pamba saka ndandati kuda pamwe tikabatsirana kuchengeta hazvingaite Makavhu kana moti mhuri yakati kurei tikabatsirana kuchengeta zvingaite here? Aiwa, musarovambwa makayoga mupini pachirume pachedu. Taurai nhatsai kunanga panhingirikini chaipo chaipo panyaya yenyu chaipo chaipo. Mashoko akanaka akama nditendera henyu haregari chitotanga chinono chine ngwebere rakadya richifamba. Ini nyaya yangu yanga iri kuti ndaona sokuti pamba penya pa akoti ndakusorai kungotaurawo kwechikuru boka ranga ratasera ngarati kuri anga ndati ko kana mukanditi tendere zvangu kuti ndichengetane neadhanzi yenyu iyai pane chakashata veri. Makavhu chiwai manje kwamava munoona zvichiita nokufambidzana shuwa kwatinako vamakavhu. Aiwa chiterere munzwe zvemi kana mukatovona hove dzemadakati zviyezvi kuwanda kuwana chikafu uye kuti hove dziryire munavamonya maisa masisi makambokandawo shoko here vamakavhu. sezvo munongozivawo kuti mukaona nyangwe shiri dzakawanda zviya dzidzose dzinomhara muti ure kure ina makumbo akanaka chaizvo okumhara muti asi usati wamboona chimhara muti kana chiuta hachimhari muti asi kuti zvimwe zvinhu zvinenge zvoitwa sevanhu vechikuruka ndo matangira atatetawo kuti nyangwe ndiri chihuta hangu ndikawira musoso ndopakama. Saka ndati ndopakama hangu apa. Vanototi budzi kwaro rakasvika ndorotanigwa pana mai ukamai gasva unozaziva nefudu saka haiko ndakazviona mhani kuti mabatiro amamo ndita vamakavhu anga anyanya ndakazviona kuti chidhidhi kuteta hundi moyo uri kumakoto saka panatohwa kuti mutotera zvikwereti ndikati regedza nditovaona kuti ndingavasangana here tivagarisani makauya nemurumonyi tiripo makauya nemurumonyi tiripo zvokuti makazotongowana chete taane vanhu dai musina kuwana tine vanhu dai mutori vanhu vedu izvo kati aiwa zvokuti kwai mai vakaenda makarehwa shoko roti mai kachingwa vakaenda ndakarehwa zvinotendiwa mai vakaenda izvezvizvi ndasara ndoga pamba saka musati mavatevera iningana mari chingori munhu wekutera watera munhu mari yekutera idzoku masingwa kwacho $20 inondiwa kuinda unotota nemunhu yatova 40 muri vaviri yakuzotakurani izvozvo vakatota nazo $100 panoti mari iyoyi ndiitore $100 handiti ndoyanai ndoti oi $100 chero kuti ndanyayasha mari iya 100 yangu ndogona kuishayiwa zvakukurumidza but zvokuti ndashayiwa $20 $15 yekuti tsvakirai kunovhura muromo kwanyara zhowa nekupinda musha $20 ngaishayiwa handishayiwini. Ini ndafunga kuti tingokata situation padhuze mai nhasi tongowirirana paukama hwedu nemi nemurume wenyu handiti mondipa tete venyu ndogara navo apa handiti ndogara navo ndovachengeta kubva kumwana naivo nemi teta wafamily 1 hamuzoni zvakaoma kana zvokutoti ndoenda tova mukwashoyo maukondorowenyu amai mukaziya mai mawerese mai manhewa mai masikati mai mamwatise mai mazasabzaira mai handineti kuuchira vakwasha vese vanonzi vanoneti ini handineti ndiri ndoganda kavanikwa kuti handineti huni ndinoruwa kana huni isati teme huni ziya zokuti unotema huni wakadaika tinatso kutema takatsiga 1 gumbo mberi rimwe shure kudai baga huni inini kungotaridza demo ngodai huni dzakatemuka kana zvizi zvokuti pamugodi wati waseveri kudai vanozviziva kuti mvura ndinoteka kuswera yapera 1 gumbo mberi 1 gumbo mashure karakudai charo chinikiri changu chigachiya gaga ndakatopedza mune mukwashanyi manyama kauchini mune mukwasha ndini manyama anenge achogwa amuhwa manyama ndini mukwasha manyama wavachongwa iyemi munomwadoro kubhawa kundari moda kutora vatete vangu imi mune chokwadi vatete venyu ndozvati vanonama chero mukati ndisiye doro izvezvi ipapo ndotorisiya doro ipapo ngotora hanzvadzi yenyu hanzvadzi yemurumonyi gaga padheni handizvikwanisa vatete vangu ndovada chaizvo
vaonekwe nemi makachongwe hazvidi ina ndivawani zvinhu ndotovarobora marobora ene mukaroza ininika maroza tumachongwe tudiki tuya amotiziva tuchongwe tumaindia tuya tuchongwe tumaindia tuya ga inene tumachongwe tuya tangofanana tumaindia vana kuti mukadzi tetenyi makareba orogwa kune murume akareba tase mwana wawo akatoreba kuti aripinda kuti aonekwe nemi vatete vangu handikwanisi hazviti akachongwe moda kuti mukadzi wenyu kwakadzoka kwakaendako kwamoda kuti asvika chiti kudii apo ndo pandoita inonzi balance apo ndo pandoita inonzi balance diet manje uyu semunhu anenge asara anini handiti takoma kiremba yakesi ndakuti ndapana severi paive ndotovakumbira mari ekuti vanoforomesa zvitina handiti vondipa mari severi vai totoforoma zvitina tototenga bhiridha uya wovaka tsano vanovaka murumonyi chibhiridha pai vakaita kosi vodai votondivakira imba ndogara nehanzvadzi yavo chakapa chii imi musha wenyu chava makatadza kuvaka mozokwanisa kuvakira vangu tete ini hausi chaiyo chaiyo moikwanisa ini munoona panoforomwa zvitina zvimwe zvinotsemuka zvimwe zvinofira mufoundation zvimwe zvinofira monzi muchiva morongwa zvitina muya zvirongwa dai monzi mumwe kurongwa muti makamboita zvekuunganidza zvitina zvakaungana muhovhoni chacho zvimwe zvinofiramo handiti haisi mhosa kuti zvimwe hazvichanovaki zvimwe zvaoneka kunovakana kuti kwa zvimwe zvafira muhovhoni imika ende mune matoita mukwasha wokutoti hayo zvinhu vakachongwe vakarora pamba pedu vakachongwe inini muno mundozikamwa mamp makansera anosvikira kwandiri vakachongotera kukanseleka vanouya kwandiri vakachongotera kump kileka vanouya kwandiri purezidendi kutoti vanhu havazotauri havo but purezidendi vanenge vaingaini purezidendi pavanouya vachinzi purezidendi vaya muno vanenge vaingaini but kutoti pamba pangu hapana pekupaka ndege chete vakachongwe ini kutomira kudai panchirega kutera zvikwereti zvangu ndototi nyaya mukutaura ine musoro haitorina musoro purezidendi varida kuti ndikapedza kuvaka airport padheni pangu ndege inouya purezidendi ichipaka padheni paitopinda pamwe kutonga tina purezidendi madhigisi anenge arimo masamusa mapai zvese zvakazara tebhu yakazara ndichindla vapurezidendi mukadzi uya ndionyasire ndakanyatsoona kuti maoko akeka haana vapurezidendi mukati maoko ekuti age purezidendi angasina but hanzva dzenyu ayo ndipo hanzva dzenyu iya vakachongweka nyaya muri kutaura yekutsvaruka kwamuri kuitako shuwa mungandivinga ini muchindudza zvatete vangu shuwa mune chokwadimi muchindikwanisa njero zvikoreti zvangu muchindimisa mune muzhira mundudze nyaya yakatsvaruka kudaro imi kaimi ndegai ndine zvikoreti zvangu nyaya mukutaura handitoikwanisa muri kuda mugwazha here kana mumu munakwana imi makatsvaruka nemi munekakuzakwana ndandangotouya nekwaziri ndonanga ndega una tete vacho ndozvari chinono chinengweka bere rekadhi yachifamba saka inini nyaya yangu ndiyanga yaitoti ndichitochengeta zvangu ndirini nokutoti hazvesepo panapa panga paitova neboyi yaindozva kuti zvinhu zvochengetwa nani kubva kune zvese zviti moziva kuti munhu ukatuka wamaneja yacho unongata sotoonetsa vanhu ndokaa ndikazowana mubatsiri aiwavo hapasina chichanetsa ini ndine mwana wangu ndisingazivi kuti mwana wangu munozomutora semwana wenyu here kana munoona kuzomisa useri kwedhoudza idzedzo nyaya dzedzoka dzakaita saidzedzo ndidzo nyaya chaidzo chaidzo chinemesa chiraswa mwana wako mwana wangu uye kana munhu watofunga kutokweva shazhuka wotokweva zvese neminzwa yaro namashizha aro nyangwe zvokubaya uriwa hauchauna hazvina mhomero yekuti ndobayiswa neindindi andazvita ndimeni mwana ngauye free ende ndotova kutofara ndiwana chokutuma vanoti kwanzi nokweva chazhu nemashizha aro asi kana uzosvika pageji wakusosota mashizha aya izvozvo manje vanhu vava vanoderi vavoka vane mwoyo wasatani havana kumira zvakanaka vanhu vavo vane mwoyo wakashata mwana haungakuti unoda mai uchivinga mwana chibudzini zvosiyana ndinode supu nyama irimo handidi nyama vanhu vanotsadza kunzisa handidyi chikamba iwa supu yacho uchiseva wanodla wakambe papo ko hama dzangu ndine hama dzakawanda vamwe vachizondivhizitira inini ndinondichirira nherera handina basa nokuti dini ukaona ukavenga hama dzomukadzi ka hausi uri munhu unofanirwa kutoda vese dzokwako uchibhalanzisa ndokuti chini rudo rumbanyatsokufamba zvakanaka kana wangoteri watopedza wabhalansa hama dzemurume uku hama dzemukadzi uku iwo wakadaiso iyemi vamakadzi moti hama dzemukadzi mune mukadzi here mbonei ine mangu maona nini mukadzini
ini muchaona ndakadai so ndakanotsa shoko straight kuna ambuya. Ambuya ndipe hanzvadzi yemurume ndigare naye. Muchatora mapangwa. Yatova nemunhu. Ndichatogara nemukadzi zvokuti vanhu pana vamukata vanhu havasanyatsoita madhiramu. Nai mai muri kudai pano ino? Imai muri kudai pano? 7 ndo ipi yamuri kuita namaya? Alright, imi muronda dzimba ini. Muri kunyatso kuti pandatsika nemunotsikawo patsika remberi muri kutsika reshure pa mamho heremi. Muri mho heremi hamuzowa kana ura hwangu chahwagwadziwa. Ura hwangu hwagwadziwa kuti 7 cho muri kunyatso kuti pandokanda remberi muri kukanda renyeshure. Mai misei mose mai shoko rangu ranasvika nambuya na mai grenyi rini. Shoko rakuti kudipa. Alright. Kana muchida kuti washokora undogara pasi unoti hapana asiri kuwirana nomwete kuwirana. Alright. Mai guru ndakavaudza Kuti kudipa. kutema undotema. Chero pakafiwa ndiri nguva chandanga kuzvika ini. Ndiri nguva chandanga mbina nguva. Ndiri ndotara 6 feet. Ndozva ndikapinda kaviri ndikazvipinda ndikabata kudai ndobata futi kudai i650 yo. Saka munoti imi kana muchiita kuhwereshenga iyi. Kwemarwadziwa nei? Chari kurwadza ichi. Chandirwadza ndechakuti uyu simborume simbosi. Simbosi yedu yemunomuraini muno. Saka mauya kuzorya mabizo. kutadza nei? Nemukadzi wenyu, tevere mukadzi wenyu. Regeza dasora muchindita. Amuna kundirega undikumbira mari yekutenga mabisikiti. Manzwa kuti pane chenyu chandoda here. Kana uchida chikafu chamari batirika. Ugobva urowa pasi. Andisikuda chikafu chenyu ndona mai ava vamauya napana. Vari kutsvage pano maya. Vangatsvake usari kuti vavya pano peni. Saka 7 kurati imi muri kutoda kutozviita munhu kwaye imi. Mucha munhu kwaye mamba pano. Pakuti munhu unotora mukadzi uyo ndoda. Aika. Unoziva kwawabva nako here? Nzira yako unoiziva here? Alright, hai. Ndati nzira yawabva nayo unoiziva? Ichida kudza icho ndicharwadzingaiti. Unoziva nzira here yawabva nayo? Atini munhu wozarasika. Ndichakurwa ndingokupfekedza pamba pako ndigondokurovera kuti ipapo. Mai munorwahwa nemayuthi nyaya dzokutora vakadzi vanenge vachidiwa nevanhu. Chibhisika pano. Chibhisika. Kuwapoonani? Mai musaita nzenza imi. Imi siyana neni mani imi. Kutora kuona mafambire. Musaita nzenza. Siyana neni. Musandikwananza mundaraunda ndotamba nayo. Famba uende. Musandikwananza mundaraunda ndotamba nayo. Famba. Mambondipirei. Hani muri chipavhurire rimi. Chinja ndakupa zvakwana. Wawana simba rokufamba. Kana une nzara uchida kuya pano kanongoya zvakanaka. Mazevera mutori muningireni nasinge ni chibva pano chinda. Ndatenda. Saka matone mukadzani. Aiwa unganibvunzi izvezvo. Kana ndichazokuudza. Chindai. Maita basa. Vakachonga. Chipushe kachi. Chibvisika pano. Hauna muromo. Inda famba. Inda. Madaka kudlaka mari yamakavu. Machifunga kuti muidle. Shama. Basa nazo. Chinda famba ako. Takazara kunteya ntoranga. Ndazokudana. Mama mimi sundaka. Aiwa. Urikutobvunza dhasi aoneka. Unobhadhara nei? Famba uenda kwa. Hai. Chifamba ka. Amudipushika. Iwe. Amudipushi. Iwe famba. Kama. Iwe. Unaita yadoni. Nechibhakira changu apa. Ukati andonda. Famba. Famba uende. Munhu chepi kuti munhu unonyangadza chakadai. Nai baba ningiri. Yes. Aiwa man, taura newe usingandisundi. Taura newe usingandisundi. Nechema. Kurisa chema. Muri kudai kwakachonga. Pai. Pana pamuri kudai. Pamunosvika muri bvira kudai. Exhibit. Kuita moto uri kubvira. Exhibit yenyu. Exhibit yezvi. Yechi. Hanzvadzi yenyu. Ndaona yakapakwa mumba namakavu kudai. Mumba kupakwa. Makavu. Ndaona makavu akavharira hanzvadzi yenyu mubedroom. Mumba make mukati. Hembe dzakaiswa mudropu. Vasina kana.
mai wanga chimwe pambedha ini sezva zvamuza kuti pamba makavhu ndosvika chita ndoda ndapinda mumba mai bedroom am ndongopinda kamba makavhu ndokwana kutosvitsana chaipa vakachongwe chamunoona chanyanya kushamisa baba zvatanga kuitigwa chanyanya kushamisa chamaona ipapa zvine basa wate hake zvemari vamurutwa achikusviba magara chanyanya kushamisa chamukauya muchiita muchibvira moto ndakasanganaochinotaura zvikwereti zvangu vakandimisa muzhira vari kurwadziwako hakuna zvimwe vakatonge vatombotaura nyaya yavo vatoitaura nyaya yavo samukuru kuti vision makavhu mutoisapota nai saka ndiri shure zvenyu ivo vakange vambotaura nyaya yavo sakura kuti makazhamanonoko makatovapinza kurandimi makavapinza imi makazha vamanonoko vakachongwe chiregai kubvira semoto wamashanga wapisigwa nemunhu wofozha chamungauya muri bviravira vanhu muno hamuna munhu kwai muna muraini hamuna munhu kwai muraini inyasiredzi kwaitikei kwauya vakachongwe vachibvira zvokuti dai baba vangu asina kufa ndakaramba ndiri sapa chibvirai apo vakachongwe makatadzautera mukadzi wenyu munateera chete vamwe indai ndonyedza ndatonga nababa vangu idzi ndotapora mwativate hapasina kana chokuvavira kana chokubvirira ndite chi dzikamai kutotonhora chaiko dotapora mbwadzivate kutonhora kuti no techando saka uri kuti inini ndini chivatiro chembwa nekuti hanzvadzi yenyu yakandiramba mukaipa makavhu makavhu une pamba mukadzi wakahana kana tuwezi wafa vakachongwe munhu unopuwa munhu here kana kuti vanhu vanongoita havo zvavanoita isu hatina chatotoziva namaisu ende isu hatina apa hapana patinopinda kana patinopinzwa tinobatwa nhasha nashungu tinongomira ndaikumwisa uchimwa mari dzangu dzandendapiwa dzandendaita mari chomukati vakachongwe koindakapinda mhomwe menyere nhasi uno wako hani maibudisa moga orai ndo zvamaitira manyawi zvokubva shuwa ndisingagoni chere nokumira muchinhingirikina kubudisa mahandasi kuita murwi kudai shuwa ndakashayiwa mani kuti vakachongwe ndindakakudzidzisa mwa utuku ini ndindakakudzidzisa utuku ini wakasingana mate ndikakuyedudzaiwo shuwa kugadzikirwa gomo remahandasi kudai sho vakachongwe ndakazvishayiwa kuti zvashurei kudai shuwa ane mhepo chaidza kudikwe ndati ndiwani pano pababa vangu namai vangu rutsvakei pano ndiri mudzimai wamakavhu mudzimai wamakavhu megiro wangu akafa zuro uno ndo vandoziva kuti ewo mudzimai wamakavhu ita se makutosara makutotanzve mudzimai nekuti 2 minutes dzafamba megiro wangu dei muri umwe matotora tubheke tonyindwe mabva pano noti ndauya pano ndini muridzo wemupano dei muri umwe matopindamo matotora tubheke tonyi mabva pano panoti inini makavhu hana mbobvira akambondudza tanemwe mudzimai asina ndiri mukadzi wamakavhu usada kufarisa siya mjere chichakuita se mukwane makambondudza makutora mumwe mukadzi here panapa kona makavhu hamuna kundudza kuti mune mumwe mudzimai sei handina mukadzi mukadzi ndiwe chetewo uyu zvemukadzi wenyu ari panapa chindibwabwa kudi akusandiri mukadzi wawo ndiani akusandiri mukadzi wawo ndiani panoti ini ndinaka zvakasiyirwa ini makwavo hana kana chinhu makavhu wakaona kuti makavhu kewo nongosvika chingopopeta sei wambokana wamkombotonhorosa panau wakambondisuma kuti unotora mwe mukadzi wakambondisuma maiguru vangu vanoziva vari kumakuva maiguru anongopindika kuti maiguru akatosuma vanhu vanasekuru vangu nanagara nemukadzi wako kumakosekuru vangu mukadzi wangu unonezwa panapa ndiri kutopinda mbamu ndiri kuisa twese twake situpemajaizwa pano pamo makajaizwa turi minosmabheki twake makajaizwa serei ndinokurovaaaia tubheki twako makajaizwa pano panoti ini dai ndakazviziva ka haitungamire zvechokwadi ndakatoziva haitombotungamire aiwa zviri kumba kwenyuka dai ndaiziva kuti kuna hanzva dzenyu inoita sezvainoita zvika
Ndaimbouya kumba kwenyu chokwadini. Chimbomira ndinokubata muromo. Chimbomira ndinokubata muromo. Haiwa munhu usade chirega kudaro munhu afani kudaro. Chinofanira kuita munhu ndechokuziva kuti nyoka huru haizvirumi. Guru mwena kutevedzwa rinoguma. Vechina maneja achifambisa kuti maora acho adini anyatsokuonekwa. Saka iweka nyoka huru haizvirumi. Chita somunhu mukuru. Uyo munhuwo zvake anotwa nenhamo dzake handiti. Isanga tatogadzira chinyi? Musha weduwo. Kuti tigozoonekwa mangwana tiri vanhu vanonzi havano vanhu. Zvinokwete kutevedzera munhu. Iyo champupuri chinongopfupfuta chechirimo. Chinongopfupfuta chichinda. Saka ukatevedzera izvozvo kaiwe. Zvingatokanganisa nyangwe neni. Ungatondonga momusi ndakatofenda neBP. Yodwa imimi wachona menge makangotarisa hamutombotsuri kana hanzva dzenyu menge muchingoti zvese nkosi yesi nkosi pane hanzva dzenyu ipapo. Zvino ndinde kumba kwababa namai vangu handambosenda pisa musheni. Mangu ndoona wani ndichitongori kwanzva dzenyu. Ndozvigarira kumba kwabhudhi vangu. Ndosaka ndataura ndikachigadzira ndina mashura. Uyu ndanditoti ndanga ndakatomurongera kuti muse ndichamuona ka. Ndoda kumuudza mena amire. Ende apa unobva? Anobva ipo achiti pa unobva handipa mai vake varipe. Unobva? Asi zvepamba pavabereki venyu. Aiwa unobva. Ndini mutongi unotonga apa. Iye zvino ratoti atobva izvezvi. Iwe ndotova chigoko chepamba paya apa. Chigogodera repamba paya. Achienda kupi? Unozvionera munhu mukuru uya. Unozvionera. Ina handingatokanganisi rugare rwangini. Nomwe munhu hazvigoni. Ina handidi futi kukanganisa rugare rwenyu nemwana wamai venyu. Aiwa iwe ndio ndondigadzirira mhuri yangu. Yondogadzira mhuri yangu. Asi ukasaya zvibata ipapoka unenge waita wrong ndiwe. Saka inini ndotanga ndaenda kwedu. Mositanga magadzirisana nehanzvadzi yenyu. Chiteerera unzwe. Rega ndikuudze zvikiitika kumwanasikana uya uyu. Haazivi kuti kwaona hwiza ichibhururuka zviyazvi. Haitozivi kuti yakashama. Ndio zvaita musika uyu una mukunda wangu uyu. Haazivi izvozvo. Watoshama izvozviya. Watokanganisa mugaro wanga anawo. Munhu wese aitokudzi wese zvaringa angotaura ka. Munhu wese aisi mudzaro woko kudai. Uyo otaura zvake, uyo otaura zvake, uyo osi mudzaro woko uyo. Ndakati vanhu. Ndine nyaya hwani isiri kundifadza vakachongwa. Wenda. Zviri kwatsano vangu vamakavhu hazvisi kundifadza. Wenda. Nokuti ekwa kuchii ndinazvo. Asi hana kubvisa pfuma yese yamaenda. Mawanira anoita iyi. Ndamudzorera pfuma yake ondipa hake hazvanzi yangu nokuti magariro airi kuita. Ndopaya pamunozova kuchii vanhu murudo vamwa mushonga kana kuzvitungirira. Bongozosorero. Makavhu unogona ruwa mugadziri. Azanga ruwa rimugadziri. Kwete iye. Hako makavhu unotaura nemunhu. Ini moti pandakanda zvebvuma kuti hazvanzi yangu inde kwa makavhu. Ndaiitirei. Ndanga ndaona kuti makavhu munhu unogona kugarisana nemukadzi zvakanaka. Asi panhu pashata pandisiri kunatso kuona zvakanaka pazvanzi yake ndoshayiwa kuti pakaita bongozozo riri harina kumira zvakanaka vakachongwe. Kune bongozozo risingaiti kumba kwamakavhuko zvokuti ndakutohlira hazvanzi yangu izvozvo hope hadzichauyi. Ndiri kungovata nchikwenya musoro kudai. Chikwenya musoro kudai. Aiwa, unoziva paipa ada kugadzira. Hazvanzi yangu inopedzisira yamwa mushonga kana kusungirira. Aiwa, vanhu uchati hamundiuyisisi. Nerushushu. Unoona chi? Ima pangu kuti mundiudze nyaya dzakadai. Indaona paipa kuti unoziva hanzvadzi yacho paipa. Hapana nyaya iripo paipa. Hanzvadzi yacho inoda kuchunwa. Chunwa stick ndio iri kudiwa panzvadzi pacho paipa. Unoenda chi? Paipa pangu kuti ika kuchunwa. Ika. Asi munhu ndozvandokudira mhani. Ndonyaya iri paya. Unopota kufunga. Uita ningiri. Ndonyaya iri paya. Iwo zvaunoita manje ka. Ndichamudana. Ndichataura namakavhu kana ndichataura naye nomuzati yakuwana makavhu uye ababa vangu unongosvika anozoti aiwa ndirisa zviro kumba. Iwo ndokuudza kuti zvika. Podiwa ningiri. Totopedza bhora. Connection combination. Ndonyangwa ndanira. Ndikutomanyira pandasiya rabira. Asi bhururu ndozvandokudira unokasira kufunga aiwa zve. Ndotevera ayo ndotevera ukasauya zvovira kwawo aiwa handitadzi bhozi nyaya yakadai yakakosha kai handisi kuvata vakachongwe ndichikwenya musoro kudai mafunga aiwa yatopera nyaya kuti mafunga nyaya ndarokuudza iyo ndoiri ngodiwa chiri tofira mberi ndo zvakanakira kuwanda aiwa kuwanda kuya mai vachemi pamuromo pana vandakavarova nguvarova chaiko mai vachosi vamwene kuzvine basa resaka indishungurudzwe maine kuti vamwene
indakavarova apa iye murume wacho ndakubata uchihura hazvari hadi ndati nditora munin'ina wacho tikudze dzinzi munhu woti handakubatikidza uchihura kana ndimiwo aiwa kana vanhu vakajaidzwa tarisaone nyangwe munhu ukange watsamwa sei vamweni havarombo unoona zvawakatorwa vamwe nezvezvozvo wakatotiparira ndava inofanira kutoripwa imhosva yawakatoparaundiripa una iwe handi ndowakavinga umba kwavo kati kwanzi ndoda kundokudza dzinza wondoputsa dzinza rachonawo wondokona nevanhu vari pamba kwani hazvare murume wacho saka ndinokudza dzinza kani ndosaka ndichitora munin'ina kamwe akati iwewe ndowakandeta zvokutora ndichigadzirisani manga maurirana nomurume wake here kuwirirana kuti kudi kuti muti mukudze dzinza ndakatowirirana handi kubva pano kuwirirana ndinokudza dzinza ndopirati nomurume wacho zvinoti kwani ndakazinda kumunin'ina wacho kuwirirana ndiani ini ndakatira zvani zvawakatoresva tarisaoneka bhaibheri chachaira tozvibvumira bai chinhu chakaipa kumukadzi nangu akati chiupombwe ndosaka chipamisha wakaita ubenzi romunhu ukorova kuti vamweni ungarova vamweni hayo manje chero ndakandadzokera ko ndotovarova daily nandidi zvekurutswa pamuromo ndosaka wachiona nhonzi dzichipanga kumhara pamuromo pako notaugara muromo wakakwangwamara izvozvo ndo zvanditoreanditombojaizi handitukwi handitarisaoneka ukavaka mushawe unozibata iwe hauvaki mai vangu chaiva vanangobvira vandituka tupitseke imwe chemberena mai vako regandiita unoona zvaita mai vava vaiva munhu vaikudzidzisa si wanga usingatereri wakangoberekwa unokonyamiwa ameno inchandinozanje kuti handina chihure chandakaita nekuti ndaida kukudza dzinza munin'ina wacho ndaida kudzikudza naye dzinza ndibamini chero netakaenda kumavanzi kwatinashe mugabewo kwatinasha mheneko deizvezvizvi takationgoropa racho raingobuda riri rake haiwa hauna zvaunotaura iwe unoziva kuti zvinoitwa chinyakare vaita zvinhu izvezvo zvichiita zvinhu zvakanaka mararamiro atavakuita ko zvino ndigandikurudze zvonetsa unoziva zvinonetsa nyangwe zvangotaura kuti kwai kuti pamwe bamweni vake vavavo vakatowana zvavakawana ikoko mosadza chirwere pamba moparadza vanhu zvechirwere isagadzira mwana kuti chirwere pakati kamboti kugadzira chirwere here kana taigadzira mwana kune zvirwere zvakaipa izvizvo vanashura matongo pamwe bamweni vake vakanditatapura iwe ndosvika urayisa munhu wanga asina mhosva hauna kunaka iwe ane mhosva nekuti hazvari mhosva yake ndekuti kana uri wasingamakambenda mukanotesiwa makambenda here iwe wakamboinda here kana makandibudza ndizvenyaya yachona here mukuti kwatika nyaya dzakadai asi ndimi murume wangu aiwa waiwa wakabudza kwatika nyaya dzakadikati dzote nditazagara zvakanaka ndokurova zvizo iwe ndokurova mufanawo unoremarwa zvizo unoita ndonda ndakurovewo notadza mafira mberi nozvinzwewo wabva unoti bamunini uyai utidanani utiite mwana ndinzi murume wako ndode mwana ndode mwana iwe hausi kuita ende varume vanototi iwo ndione problem saka vazodaro manje mauwekwe vakabva vamakwa mundiudzenyi kurwati wakabatikidzwa nabamunini ko vakada kuita chinyasire chongotaura muchimana chavo yakangopera ndo zvakakanganisika yekuti wangwamborova vamwene saka angangova mapindiri kunyeku kubviridzwa kwamadhongi zvokuti papasina kana mabiri bobi chaiwo chaiwo vanga pasina chakanaka ipapo mapindiri kunyeku amataura chaiwo saka zvazodaro manje ava vakati tinogara sei newo pamba kwenyu hava vakadzingira makabva pano wakambozama kumenda kwatete akambozama kuenda kwamanini vake vakazoti inyaya hatigoni chaipo toti chiteinda pabhuti vako undovaudza nyaya iyi udapama wanga unazvo makamboipindira here ini ndichiudzwawo nazvo kana ndikati yakadai ndineisi aya batwa munhu achiura plus inonetsa chega ndo chero mubhaibheri rakanyorwa kuti mukadzi ngaroyi ngaaite makuhwa ngaaite zvose chihure mukadzi chero akadzoka pimbana 12 o'clock asiri kuchihure haufani kuramba asi pakaita chihura
angarambwe inwangu anaita chikureke amuziva inwangu anaita chikure wangu wakangwenya ndiwechero ndikada mutera izvizvi unomutevera ndomutera ende mukadzi wangu mukadzi wani yatotera handatoai iwe kazi kezvino zvanga zvanaka seno ichokora hanti njamusukuru unofanira tichitevera mukadzi tichita uniform ndizvozvo imune naye ndinayewa unoziva kuti tokwanisa kuronga sevarume muchipota nokuti iko zvinoka mashatira zvakaita iwe nyange ukauya panga nyange ndisipo ndikakuwanika uri pewo usina mukadzi izvizvi kungofunga neimwe nezvisichero ndisina pasina bona panika vai ndichauya nai ndizotenda mai akandinoti ndizvo naise ndaona kuti muchimana munomuka yangoye hasvanzi nehasvanzi kuti mungatadza kuti ndizosvera wanze zinyu ndikagara naye ini chireka ina handina hamuningina wokuti ungwaza naye chipambiri kuti ungazoita chipambiri aiwa takogara ndakonza shoko hai musaidziya toziva kuti togona kupedzana taburana but hayo zvisini hazvo asi imungagara naye usikakopiko muchigara naye muzadzi asazinoagagwana here kuti unopota ichimboendako aiwa tinoziva kuti muvhimika unongovhima kumutsa kuuraya kutadza kwese kuvhima vhima nembwa nepfuti kwese kuvhima saka zvangu wakwa kumutsa pamangotaura kuti wakaita chifambi apa hai ndingazvigoni ndingazvigoni hari mapesa zatema nematemo pachirume wana mukadzi watoita izvozvo zvomisiya asi angopfuura unekuno musazoti wazvipfuure nekumba kwako wazoti hai nandikwanisi kuti ndingamutonga vanoti kukira inini dho here pana aundiwami here naye kukukiya dho anzi kudii kukira inini dho ramai vangu rakase unoziva kuti zvitina matombo anga vakaemba munozati akabva kupi ye nosiya wakiya dho so kuti mafuta ndobika kudya kubva kusenda dye rakavhurika wanhate kuvhurika dho rakavhurika rine basa reko kuvhurika kwedho ndo munogara chikafu here makavhurika ani makiya munogara chikafu ndozva usafambe kana uchitora neni nofamba utaura nemwana wako here mana ini ndakanzi ndisindikigare ndakavhara dho ndikire zvinhu pana bhudhi venyu nabhudhi vani venyu orit chimira ndichikuti izvozvo ndozvachazobvira pano kana ikozi zvangu inini nabhudhi vangu aufanira kuzvipindira kukiya dho kana zvirizvo zvawaka mutemo wakabva naumba kwenyuka kusarayirwa kwakaita ikoko chazoyo sachi mutemo chako pamba panapa pameka kuna baba vangu unonyepa unondozvitiramba kwameka kuna baba vangu kune pano vatete imakabva kumba kwenyu kumba kwedu pamba pedu ndepano panapa ndo pamakavhu pano ndo pamba pedu kwete zvako uriwe pano vachiwanikwa ina bhudhi venyu andina kumbowanikwa nabhudhi vangu maniwe aiwawo indativaudza bhudhi venyu varigondite ndinokurovai mese kubva kuna iko kakaukuunza pano ini maiguru vangu vanoziva vari kumakuva kana ndafunga kunochemera nhamo dzangu maiguru ndinoenda kunogara kuguva ramaiguru vangu kwete iwewe handife ndikati maiguru kwauriwe inaumba kwenyu pano haupagari usika watota tupeki tokuenda umba kwenyu kosi pano panoti ini ndinopagara ini mukwenyu kwete nekupiko pano ndo panoti ini ndikuti ukada kutotaurisa zvino kuti hengu murume wangu ndokona kutokukangana izvezvi so mudzimai wamakavhu wakazorwa nemai makavhu pano panoti ini mai vangu chavanovaziva namba kwenyu kondo zvinokupa kutiza nhamo dzekumba kwenyu zoya pano nokutanzi pane mombe pane pocha kuti uziva kuti pano pakafiwa zuro uno mukadzi wamakavhu akafa zuro uno akutoti tubheki asi ndokaura emeguru vangu dati asi ndokaura emeguru vangu here pindura zvandiri kubvunza ndokaura emeguru vangu kwazaungatika meguru vangu akafa zuro uno iva kutotota tubheki tokautoya pano imakabvireko kumurume wenyu zvandakabvira kumurume wako zvazvineinewo de vari mai vangu vari kundibvunza izvozvo mai vangu vari kumakuva uko kwete iwe dho richavhurwa namakavhu kana achingawo mai nana ndipewe kurumidza yangu ndipewe makii pano izvezvi ndisanda kukanganwa ndipewe makii ndati ndipewe makii ana makavhu aenda nawo kubasa chidzokerai munoenda makavhu nemunoenda makavhu ndida makii ndati nemunoenda makavhu pano kana pasi kumba kwenu pamba pedu ndepano kana auna kuonera ena noenda makavhu iwe kana usina kuenda makavhu aupapindi panapa ndatopedza iyo makavhu ndoda makavhu pesa ndisiyei kana ndipinde mumba mangu apa ndatoita zvokudiko
Wachana kuti hapana shamu. Unooneka kuri ane maoko ndinokukuvadza iwe. Abuda ndepi. Ndepana panoti mai nana. Iwe machana utengwa namakavu. Machana utengwa namakavu. Machana utengwa namakavu. Shunguruza panapa tete. Kana washukurudzika inoba kwenyu. Iwe azvina kuva pana makavu izvi. Gara pasi apa. Izvakavana mai vangu panoti ini pano kana makavu. Mai vangu vakasiya vati ndezvangu kuti makavu. Iwe namakavu ene motsvaka kwenyu ngomugare. Mundiona nditsike katoka kangu. Urikurisa kuti musodzoka nawo yakawanda. Makavu kana asina kuya pano patsike pavhuranda. Kajaidziwa. Amba udauza motokonana nene. Udauza nene mai. Iwe namba kwenyu. Namba kwenyu. Ngavavhuriwo uchagara ipapo kusvika makavu achauya. Achivhura dho. Ine mese namakavu da kukurakidza chinonzi chidzidzo. Ini inonzi ini. Uchafaone nzara. Zaro yekuita sei? Ndokana ndafunga kudya. Inini mari yangu ndinonotenga zvandinoda. Mai vangu vakasiya vagadzira vandigadzirira upenyu kudhaya. Kwete zvako izvi. Makatedza kugadzira mumba kwenyu. Pana panapa papedu nosvika ndakadzoka pano. Iwe uri kutoshira kamwe kudzokera kwati unonanga kupi? Iwe murume wangu. murume wani? Chitaurana nemurume wako kubve pano. Apa nditombondiona munhu pachivhuranda. Usazembere zvako. Usazembere. Hapana chamakavu kana wana. Murume wako aripo. Tora murume wako. Muinde. Kutoona muchiona ndasvika pano mai ndatotevera mai vavava kuti zvokwadi mabviri avakaita ndanditoona ndisipovo haruzviri ndikangwanika munhu hapachina saka ndikangoti regai ndimboinda ndimbotevera ndimbozotarisa kuno ndendawanika vari kuno zvino ndino urombo zvokwadi kana pane zvakaitika. Mukwashi apo mamatevera ndiani? Tete vangu zvokwadi chaizvo. Imimi moda kundiudza kuti imimi yenya zvanzi ndiye makwanisa kuregerera muchikwanisa kushungurudza vatete vangu kana vachigara musha kwenyu. Aiwa zvokwadi ipapo mungandipinza pakadaro asi napa kana ivo makambovabvunza vere handina kana chandakambokanganisana navo. Hapana chandovhunzaini. Imi munosaidzira sereka zvanzi yenyu muchisiya atete vangu vachitambura vachichema usiku hwese varira vachichema vachiti imi zvanzi yenyu yasvera chingoshungurudza atete vangu. Bvira pachakaya kumusha kwenyu haana kana pisi anongogara chingochema chingondiudza kuti mai guru ndatambura kwandiri ndatambura. Apa mukadzi wenyu akasvika pano nezuro chaiye. Muri kungomuona kuti arongochema karira usiku hwese achingochema. Moda kuti tiita sei? Shuwa ndokumbira voruregerero pakadaro mondiregera vokasvika zopamikazve zvakadaika. Zvokwadi ruregerero gwei achiti vachigara vachichema. Moda uregerero gwei naye Mukwasha? Chakataura ndechokuti katete venyu kana kumbondibudzawo kutoti kwaitika zvakati. Zvandimotunza mabheri anorirawo. Ndanito ng'ombe dzanga dzakatorasika. Saka ndokwanga ndakatenda ndodzitsvaga nokudziwana. Apa imbaba imimi Mukwasha munotodherera chaizvo ivi. Mukatobva kuwa muri kubva kune ngwani yenyu musoro shuwa. Moda kupuripisa imo mombe imi? Ndiregererevo mai. Shuwa dzangu vakokai muchangona kudai haiwavo ndiregererevo. Kudii kwacho kuregerera kudii ruregerero gwei? Munokanganisa. Ukanganisa chii? Shuwa papotseka. Munodherera baba imi. Wakazviyanika kudai kuita chimumera. Angarega kuzviyanika zvanzi yenyu akasvira chichema kubva zuro chichema usiku hwese. Mai chiko Mukwasha tsvakai pokugara pakanaka. Vachigara paiko iwe muchiona kuti mumwe mwazvanzi yenyu mungaziyanika pamba pakadai shuwa musha mukuru wakadai. Zvanzi yeiko mai? Ari kungochema zvanzi yenyu kubva zuro. Mai mune problem. Mukwasha garai pakanaka. Vakomana. Mukwasha shuwa munhu akaroora. Makadiniko baba? Tikafara tosimba Mukwasha. Makadiwo baba. Tiri vapiri. Aiwa. Zvinoiko. Vashuwa munhu akaroora kudaro ungazviyanika kuita chimumera. Vanototi vazviyanike. Vatorwa kuzviyanika vari kutambudza zvanzi yenyu. Koimi madla mhiripiri mukadero. Aiwa isu hatidi zvokuda kutsikirwa kodzero dzedu isu vakadzi hatidi kutsikirwa kodzero dzedu baba. Mutodi kutsikira kodzero dzedu please. Vakadzi vakomana. Mai imbogarai pasi tinazogwa kuti ikodzero dzei dzamanyaya kupfauma kudero. Aiwa ndikutsikirwa kodzero dzedu tambudziko atete vangu manje inini mina angifuni vele angifuni. Mai wamune problem futi. Inini ndikaenda kuziva program zenyu handitombo mumwe munhu mumwe chete nemi. Ita program zenyu makaranga mega visipo. Ndine mukumberi, tokuisai kumberi. Imi tokuisai kumberi paprogram. Ndakakuisai kumberi. Vanongodiwa combination. Ava, tongoisa kuti
kumberi chete aka ndaumbira kumberi program yatofamba zvakanaka munganetseka nei imi matwa kumberi ngendani manya kuma tsano iko zvino muri kuchinja katsano kosimba kutsukira kwani ndiri kuzvijikira zvandakasiyana kushandirwa namababa namai vangu mambokoni tsano kuswededza kapandira andije zvinhu zveupi ana chitongoti rangu tigara apa tsano komakagara mukana kauyo mukana uitiwe kaviri chitongoti ako ndaimboziva here tsano kuti vakachongwa vachambotisiyawo takagara tiri tukudai kasi kuziva tiri tu pane chashamisa tisingosara kumba kwedu tingori vaviri ndepapi chashamisa ndechekuti tasiyiwa munomba makachongwa paungachabvira mumba memukwasha ukaita sekuti uchawanikidziwa wakaturika rimwe gumbo mumbirikini mwadhropu asi kana pakadai sepanapa zvindopatoti wepo pano pacho pakasiyane wachongwa anongopinda nedzungu rinakachongwa panapa tsano dzedzawira muswanda ipo paya kachongwe kumupa pondo hatichamoni tokora tichiita madira jojina ekupa kachongwe pondo kana kudi izvo zvine handina zvemakarora mune mukadzi wenyu zvouzonzwoikwa nemukadzi wenyu tsano venyu saka ina handizvi because inini ndinorova antombodizvo antojaidze antodi zvokupengera pamberi pangu kuti mukadzi wenyu zayachipengera pamberi pangu manje izvozvo ndo zvasinga ndo zvatoda kugara ndaavoid ko zvine munyundo zvineiko tsano unenge afamba achiparidza watingaita mufundiso wekuti aparidze rudo rwangu nemi muraini inyayangani dzatirongohwa maraini dzinonzi dzabuda nakachongwa tsano vachata achifamba achiparidza muraini simbori nyayangani ko dzatahwa maraini mese mudzingofamba dzichaparidzwa nakachongwa ozombonyara kuparidza ikaka kanyaya kenyaka nemomunazvowe tsano mukana upinduka viro tetongoti paya muchiri vasikana imimi asi muchiri mukomana aiwa hatichatauri zvakarezvo zvazvakare hatichatauri nezvazvo tiri kudingoreva hedu kuti paya tiri kutaimirawo maingotiona sekuti bhata ndo inemwe inenge itova yemikana yachona saiwoyo hai munozviona manje pano paita parodhi manje plus kachongweka ndo zvinondoona ngakutodzoka kozi vangaitaura pano kuenda pamatingo ena padhuze tsano musashirira ini kubhalansisa ndokwangu manje tsano ndobhalansisa uku neuku zvokuti mukaona ndichitotaura kudai katiri vanhu vakuru taona zvakawanda isu kachongwe wakatomirira gidza paachabva kupixcombe unouya kuogurusa injini yake ouya umubatisa zvipanera nekuita se haana asistenti gidza uyo kachongwe diye watova asistenti zveplasi uya munhu wedoro kwa aiwa ko papi pacho mungagoti kudi imi muchida kuti zvikunakire exendi kwenyu mungagoti kudi kungopuwa hwani zvapera hakusisina ndandicheke pazhe ndione mutengo kwakachena ndakakuudza kuti usanditengesera mbeva kana ndisingadzidi mbeva ndozodzitenga time mbeva dzedzo wakandipa dzedzeka ndakadzidzindira mukudhakwa dziya handina kana basa nadzo mbeva dzako dziya unoziva mari yangu mari hakuna mari yandokupa ndokupa mari yembeva kudiko ave mudhara usandijairira iwe usandijairira futi iwe haunganingirikirima haungandibhadharisi mbeva iwe da mari yangu mudhara mari yembeva handibhadhari mbeva mfanangu buda murodi ng'ombe dzipinde manu ungada kumisa ng'ombe nyaya yembeva iri mbeva dzine basa reidzodzo mupiwa chikoporo changu wauma mupiwa chikoporo havasi kuda nacho vanhu chikoporo chenhaka mukasapiwa chikoporo ichochoka nemaruza ndimi osamutauro nyedzembeva kanisanga nevanhu handiti mbeva kuchera mbeva hobho pasi hapasi pako pasinde pamwari zviri pomuvhunde zvake usatengesa zvinhu zvamwari ndemochera upasi sandochera mbeva dzako ndokudzosera ndemochera mudzosera unozanidza dziri dzerudzi mbana takagwa achimurenga isu unoziva usada kuti undosiyira nenyaya dzembeva unoziva ndiri mari yangu mari yembeva uri kutera hereyo uri kutera kukanzuru hereyo une mutero hereyo ndaramazana kunoda kusungisa here kusungisira mbeva isu tizatakubata mbana tizatakubata kuti uri kuchera mbeva zvisina pemiti iwe nai munondemenda unoziva
chero moro inokukanda ini nazvo inokukanda meni izvezvi kauchita izvi ndikukande runyoka izvezvi ukwara ndikudhapa ndinoenda kuda naye kudaika zvakahamba nemiramo chinyatsonzwa kuti ndine mimba zuro wese ndaingorutsa usiku wese nana umburara nekurutsa mimba atete amusiri makati zvone mabva here kumurume nekushayiwa mbereko saka apa yazobva kupi kuda kuti makabva nemimba ichiri diki kumba kwenyu maiguru ndati zvoni ndiri kunzwa kunge ndine mimba kana ndine mimba chete zvekuti yazobva nakupi kana yazodii ndati ndine mimba chete ndodaka kunzwisisa kana atete kuti makabva mine mimba asi zvandakudedzerai ndatokudedzerai mundibatsiro ndoudza sei bhudhi vangu kwete zvekudawo zvamakuda kutondiudza zvazvekutukane naatete mungati ndakuudza ndati ndine mimba yazveva ndakabva rigore ripiko kumusha kwacho kwamotaura kuti takazoti denguva yandakabva musha ndide mimba yacho yatoponewa manje mafarwa totaura neni zvakanaka vatete kwete kuindirafura nokuti chinonzi mimba chenyu chakatongooma zvenyu mimba chenyu chinotonetsa kuti ndozvitsanangurawo neniwo sei kuna bhudhi venyu kana usingakwanise kundibatsira regedzai ndochaziva zvokuita ndega atete ndambakuudza wakaonekwa nembonje pawo isikewo sando masera sei maserawo kotsana varipi varipo ndivaonewo ndipia makuita kuti makuyapamba kuti tsanoona manje mako tikawirirana kuti zvanhu zvemuri kuuya kubhesi makadi kuuya ndikuuya nguvai madhamu ariko mane makaita zvekutamba makaramba musinga muri makatanganira ndinoenda kamuiga yekutaurisa tsanoona ika madhamu kuzoita makasasi namadhamu toiro kadhiridi zvakanaka tsano paita karonga dhiri zvakanaka tandakuudza ndechekuti inda kuenda kubhesi makasatevera ndiri kudzoka pano ona ikatsano ndiri kuzviwa ndouya kubhesi inda kuenda ndati mama oraiti tsano ndiri kuyako ndikuda mari yangu ndotevera tsano aiwa ndopakavha tsano haisi nyaya ndopakavha mamo unotiwa paneri ari mumba mamo umondedza zvihasha ndikudini wamugondedza zvakanaka ko unotiwa pako ko uya kuno famisa atete azouya kana bhudhi wenyu padhuze gara pasi chaipo aunzwe gara pasi chigara ka gara pasi ndatokudana ndini ndoda kutaura newe usaona kuti isi takagara pasi wakamira nditi tigotaura newe si aiwa tiri kwatipedzera nguva zve tigara pasi pane zvinoda kutaura newe aiwa kaasingadi ake ngaachita iye zvaanoda ndiye wava bhudhi vachona pano nokuti haasi kuda kunzwa kuteerera kuzvinoita kuti tigara pasi nokuti zvinyaya iri pano hainifadzika nokuti unonzwa nokuti ndani tongada kuti atondirespektavo sokuti aiwa iye hadzvanzi yangu ndorespektavo newavona kuti handisi hadzvanzi yako ndosaka wati handimurespekti regai ndidai saka woita mazvako zvako handiti inoda kuti tigadzirise nyaya yendiri kunzwa namakumahuma ho hauna nyaya une chokwadi atete itai zvinhu zvikuru kungokuteerera kwakangonaka munombozviziva zvenyu ani nyaya dzacho ndimi futi ndinoda rubatsiro rwacho futi pamusoro pazvo mada rubatsiro rwacho mutoita kuti mukonye pamusoro pazvo titeigarai pasa pamutoona kuti ve ozobva vanotosovha nyaya dzacho kuteerera kako unoziva kuti kana kunotokunda chibayiro unozviziva kuteerera chako kunotokunda chibayiro munhu wabvisa chibayiro kana musina nyaya ndoenda zvangu wosaka usikuda wosaka kokugutako kwawakaitaka makadleko naiva mama ndakakugutsa kudaro nozandaindaise manzwiro angaita kuti tinde tindoonesana nyaya yezvawakatakura izvo
kwawakazviwanira handitori nguru yakazvikanga nemafuta yakwe asi nemi maigura asi makavaudza ati ndakakudzai kuti nemi yaiva tete handi papa pamakandiudza maiti moshati muudza sebhudhi saka indosaka ndakatozovaudza kuti nyaya dzacho dzisolveki isu iwe rina manyanga hariputirwi handezvo waimbofunga kuti waivanza uchivanza yava nemwedzi mingani izvezvi neke handiti wavona yatunga dumbu handi wati unovanza pane zvinovanzika wazvinzwa izvo hazvivanzikizvo saka izvezvi haiwa toda kuti titenda izvezvi titenda kumuridzi wenhumbi yeyo Mwari gwendogona wakatungamira sematungamira ndosiziva vachiita. Svikai tsano. Komana kutsikwa nehurumende uku. Hakana tichitsikwa nemisoti nohwa. Kuti nyau. Mana mai tambire. Ndira nchiko mani. Koko kanaka ere. Iyo, tudira. Hakuno kunotambiwa meno kwamabva kwamadai kubva iri hwohwo kwotongohwa kuti nanhasi hakusikwa makati nzvimbo kwabviwa kwamagagada makubuka zvamagagada izvozvi zandiona ndatsika panapa ndezvomunovona mutoro wetinawo panapa ndandati womodini todzokonoka tohlaka izvokwadi ndandati mondibetseravo timbo ndosvitsa navo kwakaitwa matumba amunovona awawa hamuri kuona mondiperekedza kuti tinde kumuridzi wakaita mabasa pakadyiwa nyemba mbishi pane chari uraya iwe taura ndakujambira zizarifi nemhepo pane chari uraya zizarifi mimba chaiuraya kwemimba ndeyani ngataure ke hauzi muridzi wemimbeke ngataure tipedze nokuti ndokumhara izvezvi taurai kuti ndikumhara izvezvitaura usapedzera nguva toda kuenda ngataure zveshuwa tsano angangotipesanisis gara tiri vanhu vaukamari uraya tade muri matonyarara zvenyu imi taurai muridzi wenhumba pane chari uraya zizarifi nemhepo ngataure ramba tokushapura zviro taura mandi kuperekedza kumuridzi wenhumba iwe mbiri nhatu unosoambati muri moina ndi muri monya kandura ndakazitakura murovei ati taure timuperekedza kumuridzi ndibate papi taura muridzi wemimba muri imiko aswandi raka chongwa sekurugoko baba kushanda nokushata Capital Studios Pro. itai muchifungawo hama dzenyu kumusha itai muchifunga baba namai kumusha vari pamusa ino rakaoma mvura ina kuda rino rakaoma kumusha mbesa dzakatsva itai muchitumira zvekudya kumusha vamunowana dziri kutengeswa nemari ende muzvionere dziri kutengeswa nemari inzara yabata dziri kutengeswa nemari iwewe haungazoda dziri kutengeswa nemari zvakatotsva itai muchifungawo hama dzenyu vari papo itai muchifungawo hama dzenyu kumusha itai muchifunga baba namai vari pabosa itai muchifungawo hama dzenyu kumusha vari pasa itai muchifunga baba namai kumusha tiarasi itai muchifungawo hama dzenyu unongopawo mala itai muchifunga baba namai kumusha mombe dziri kufa mvura haina kunaya vanhu vafa nenzara mvura haina kunaya tingazigona seiko nai baba tingazigona seiko nai baba baba namai vari kushupika isai musorowo pamwe vari kumusha vari kushupika isai musorowo pamwe rino igore renzara rino igore rakaipa rino igore renzara rino igore rinoreza ndafunda vanakomana roro rakakatakura
takura chikafu hanzi kwai rori radona ndabva ndatomhanyako ndabva ndasvika pana chitura chikafu chibva chava chachisa mudzimba dzavo ndabva tokotocha kuchisaga chechibage nechimwe chisaga chechibage chechi2 ndatora chebeans ndagirabva nango pamaoninava but aiwa izvo hazisina basa nemi asi yawaberekondomekoti rori radona vaberekisa usanyime hama dzako vakanyunyuta pamberi paMwari ndofuma wave nechivi chokunyima marira anodaro mubhuku yaIsaya usakanga wewe rudzi rwako usakanga wewe ropa rako iwe rangarira baba namai iwe mazuva ako awedzerwe panyika rangarira vabereki vako mazuva awedzerwe panyika zvimwe zvose zvine hangamwa izvi zvine hangamwa anokangamwaya anokangamwakani anokangamwaro anokangamwaya anokangamwa chubeki inokangamwai inokangamwa yarasi inokangamwai inokangamwa anokangamwaya anokangamwa ndiani ari kunoka pagedhi pangu ngemunhu anopenga sori muroora ndisekurugoko akachongwe nayakomana wachake muchandiurayira gedi sori jera wakasimba iri muroora wangu tiripo makandiwa muna kubetserwa nei yapaita misunderstanding kumba uku izvezvi munongouya muna kana kufona kuti muroora ndaakuuya sori jera potse pazuva zuro ndafona ndakatohonzi kushanda nokushato wakaimba kutauni kati arikidza ndino kose musaundiudza naye muroora muda kuudza kuti takavakaimba muri kanzurera imi makanzurera muda kuudza kuti takavakaimba imi aiwa anyway muroora tatouya kuno tatotaura namai kumbako taita hedhoni zhara kumbako hedhoni chaiwo mai vachinotarisa mugaba reufowani aufa hamuna brandi basteti baba vakapusa sireki chiri kushota pamuri ishapu ipo munotodza kuti imimi nemukadzi wenyu matadza kubatanidza pfungwa kuti mutore mari yamakwirisa bhazi kuti mutenge chibage kwete chera pane mota yanga achitenga ng'ombe koduku ndoyatatojambira ndikati zoenda kudhorobha ndinopinda mairi mumbudzi imomo ndiuye kana vanotatengesa chibage hakuchina chibage chakapera tatofana zhara kumusha izvozvi mazuva mana tichingomwa mvura dhona ari kuuya ende monyesa masangwa sabhuku mbuwa chikafu kumusha uku handisi madhona isi yohe iye zvakaushana ushata uripo here unaonanga ndihwisisa munoora kumusha hakusi kutodzokereka ndo azapurugwa rodo nauzoona purugwa richasungiki rodowa hapo mwananya wamafambira kana muchitobuda mutombata pafoni yake yakafa yaasisachashandise ndopa munotombata ipapo ndibvirei pagedhi pangu gore rino rakaoma usamboratidza ukoko uchirasa baba namai uchiti hameno ikoko kumusha kwakaoma usamboratidza ukoko uchidya nekurasa uchiti kumusha ndikoko gore rino rakaoma usamboratidza ukoko uchirasa hama dzako uchiti kumusha ndikoko rino igore renzara rino igore rakaipa rino igore renzara rino igore rinoreza mawani ukwe muropo haibereki tatumirwa neana edu oti tatumirwa nano mareja vanofomore murodi zvimwe zvonzi zvarasika zvimwe zvonzi zvadai woti wotenga ugaro unoenda uchigayo vakomana vezvigayo vari kusipureya zidende riya kuti rufu hwako hunosara hwakarembera hwanamira muzidende muya zvakaoma totokona manje kuna mwari nemvura yanga yanaye nekutoibvisa kahwani patokudzvara ipapo gore rino kune nzara masivanda kwaita nzara gore rino kune nzara apiri kwaita nzara chihera kune nzara sawirawe kumusha kwaita nzara manyoni kune nzara muniwawe gore rino kune nzara tewa kune nzara
machuma kune nzara, mudiwa we, mudiwa kwaita nzara. Makosa kune nzara, ambuya we, ambuya kwaita nzara. Makumbo kune nzara, gore rino we, gore rino kwaita nzara. Mtombeni kune nzara, sawira, sawira kwaita nzara. Tulika makambo, Champ Sounds Power. Takari masuba, ikakowa suba, kuna ina kuna yo. Takari masuba, ikakowa suba, kuna ina kuna yo. Daganga nagari mao zakapera, daganga nagari mao zakatsawo, daganga nagari mao zakapera, daganga nagari mao zakatsawo. Chawana wondi pao wamai vangu, chawana wondi pao hama yangu. Rino ekorere nzara, rino ekorera kaipa, rino ekorere nzara, rino ekorere noreza, rino ekorere nzara, rino ekorera kaipa.